tichafara basa rapera, tounganidza kumusha, apo tounza misungu kuJerusalema ija. Rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya toungana kumusha. Toimba nziyo dzakanaka, nemoyo yedu yotenda, Kristu mambo tomukudza muJerusalema ija. Rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya toungana kumusha. Rufaro runotirindira, nedzimba zhinji dzavakwa, Jesu iye wakadzira kuJerusalema ija. Rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya toungana kumusha. Rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya toungana kumusha. Kwaziwa iwadiwa vateereri nevatariri vedu, tinoda kukuchingamidzai kuchirongwa chedu chatinoti Virtuous Dare. Chirongwa ichi takambochiita mwedzi yadarika yapera, apo vanhu vakatibvunza kuti ko Virtuous Dare yava kupi, inenge iriko, inenge ichitsikiswa. Iye zvino taidzosa zvakare Virtuous Dare, apo patinokurukura nemadzimai vepaVirtuous Woman nana baba vepadare. Pane dzimwe nyaya dzamunotoziva, unyange imi munototitaura kuti nyaya iyi inoda kuti muizeye muri pamwe chete. Saka mukati mezuva ranhasi tine nyaya yatiri kuuya nayo pamuri, yatiri kutaura tichiti fragile masculinity. Inyaya yekuti toda kuti tibatsirane kuona kuti pane varume vane madzimai avo ari successful, pane vakomana vari marelationship nevasikana vavo vakadzidza, vasikana vane mari dzakawanda, vasikana vari kufamba nemotikari dzine zvipfuwa zvikuru, asi umwe otadza kuzviendla izvozvo. Tikatarisa mukati mebhaibheri, mukati meshoko raMwari, Abrahama anotuma muranda wake kuti aende kunotsvagira mwana wake Isaac murume. Munhu anotumwa naIsaac anotoona, anotosvika paanga paine chibhorani, paine umwe musikana ainzi Rebeka, akamukumbira mvura. Rebeka akanga ari munhu akakura mumba mutori nevashandi, but aiva munhu anga ari hardworking. She was a hardworking woman to the extent yekuti mvura yaakakumbirwa yekunzi ape munhu wani mvura, akabva akwanisa kuchera mvura inokwana macamels 10. Vanotaura vanoti macamels ainwa mvura iri between 100 to 150 liters. But Rebecca was this hardworking woman. Muranda waAbraham was not intimidated by this hardworking woman. Akatoti this wife ndiye mukadzi wandiri kuzotorera Isaac. Saka tinavo vakadzi vari hardworking, vanomira pabasa rinokwanisa kuitwa nevarume. Rebecca did zvinhu zvanga zviri amazing. Murume uyu muranda uyu akatonyatsoti uyu mukadzi nehardwork yaari kuita ndo wandoda kuti nditorere mwana watenzi wangu. Zvino mukati mezuva ranhasi tinavo vakadzi vari hardworking zvakadaro, asi zviri kubva zvatotyisa. Murume akaona mukadzi ari hardworking ari kuchera 1500 liters of water, ari kubva atonzwa kutya nekunzwa kuremerwa nekuvhunduka kuti ko mukadzi uyu ari kuzviita sei. Saka toda kuti tibatsirane, ivo vakadzi vacho vari kuchera 1500 liters ava nevarume vanotyiswa nemunhu achera 1500 liters ava, kuti togarisana sei mumba medu muine rudo, tine rufaro.
ini ndinonzi Dr. Laisa Mbiriri, ndichange tiri hosti pachirongwa chino zvakare tina Samaita vagara vanohosta kudare. Regai ndipe vadare vedu mukana wekuzviintrodusa. Tichatanga nevari pano parutivi rwangu pano. Toda kukwasai vatariri nevateereri kuti masangano esi pachirongwa chakanaka zvakadai, kuti variko mastrong women handiti vanotobata kunyange kudarika nomwe varume. Kana mubhaibheri mazvinzi zvishawa namamufundisi kuti varipo. Saka iwo kana ukangomuona ukasangana naye usamutya handiti, usatombomutya, garisai naye zvakanaka kumba handiti. Indetwa mukadzi warasi amai vevasikana. Saka kumufaro wangu kunge tichitaura nyaya idzi ngatitodzitaurei nekuti varipo vakatosimba, vakadzi magiya akatosimba kutodarika varume, asi zvikutofanira kutoti zvifambe mudzimba imomo. Tinoda kutendai mukadzi warasi mai vasikana vanonzi mai mapfumo. Regai tiende panext. Maita Basa mai Mbiriri. Makadii vateereri nevatariri. Ndonzi Sandra Sigauke. Tisu vamwe vasikana vari kuchera ma-1500 Amen. Variko muri kuzvoulaka vanochera ma-1500 liters. Yes. Ini ndinonzi Charles N. Makombe, ndinopindira paThe Grand Church. Mufaro wangu kusangana nemadzimai aya eVirtuous woman, tichitenda hangu kuti varume vemasabato vanoti hakuna vasikana vari panawo muma-1000 aya Vari pano. ko munenge muchitarisa kupi kona vakomana. Thank you very much sekuru, tinonzwa kufara kana muri pakati pedu, ende tinoziva kuti mutori denhi reruzivo, muchatibatsira padiscussion ino. Imi maona zvakawanda ende mutori neruzivo runogona kutibatsira. Variko vazukuru venyu nevana venyu vari mudzimba dziri kutambudzika kuti ogara sei nemukadzi ari powerful, ari successful, ari empowered. Makadii vateereri. Ini ndonzi Maita Chiona, ndiri Kweta. I've been a lawyer for almost 20 years now. I think nhasi tichataura netopic yakakosha stereki yekudzidzisa varume kuti Proverbs 31 woman haisi topic inofanira kudzidziswa vakadzi chete. Itopic inofanira kuzikanwa nevarume chaizvo. Kudefaina kuti mukadzi ari powerful, mukadzi anoita ma-1500 liters, mukadzi akaita sei, iyezvo vanomuhengla sei varume. Thank you very much. Muri kuona nyaya yatopindirwa nemaadhivhovhu. Nyaya isiri yekutamba nayo, iri kutoda magweta kuti tikurukure nyaya iyi, kozi ndo vanoona dzimba dzichiparara. Vanoona vane makesi evanhu ekuti kozi mukadzi aita successful. Munoona kuti iye zvino the world is set in a manner yekuti vakadzi vave successful. But zviri kukanganisa muchato ichiparara. Magweta edu vachiona nyaya dzakadii. Yes, Samaita. Yes, indoitwa gospel mudoni. Ndopindira pa Mandara Church. Maybe my take tichivhurira is hazvityise kugara nemudzimai ari empowered. It's actually a blessing. Amen. Hapana zvakaipa. Haisi hayo program yekudzidzisa varume ndeyekudzidzisana tese. Tese tidzidze kuti then how do you also live neanazvo iwewewo zvese zvichishandirana pamwe chete kusvika Jesu achiuya. Tinovimba muchava nenguva yakanaka tichikomborerwa nekudzidza tose. Yes, thank you very much. Samaita chivai matotibatsira ipapa pakuru kana tiri kuti fragile masculinity tiri kuti chii? Matiomesera. Because fragile tiri kunyanyobata nyaya yekuti a weak, a loose kind of man, maybe tasa kuvarume kunyanya. Kuti murume uya anofila kuti ndatsimbirirwa kana kuti ndiri kudhererwa, ndajairirwa, handinzwaro. Then you cover up those things, maybe nezvimwe zvatichazotaura muzuva ranhasi. Kuti how do you then see kuti murume uya ari fragile? Because unozona ne-certain behavior and character. Saka fragile kungobata warume wanofila threatened the success, the empowerment of their partner. Yes, thank you very much. Yes, Dr. Sandy. All right. Nanchida kutaura pamusoro pemasculinity first before ndataura kuti fragile yacho Chimbo richi. Genesis 1:27 1 verse 27 Mwari akasika
inoti God made them in his image, male and female he created them, which means kuti Mwari akatosika neidea yekuti vanhu vakaita sei vakasiyana. That is why he made them male and female. And in giving them that maleness and that femaleness, there are characteristics and qualities that he gave them. Yes. And so ndopanobva femininity nemasculinity first. So what happens now is because of our culture and the way we're raised, pandiri kuti culture ndikureva culture sevanhu vatema kana sevanhu vekuzimbabwe, ndikureva culture is the human race. There are things that are expected of men and things that are expected of women. So when that gender identity or that identity, that maleness and that femaleness, if it comes into question, and kana munhu wechirume role yake semurume ikaita seyakuquestionwa kana sezvakubvunzwa kunzi are you a real man, anoresponda in different ways. Some respond in a healthy way, and others respond in a fragile way. All right. Chicha ndrukuti fragile, pandrukuti respond in a fragile way. They try. Maybe before you get to that, tibatsire kuti role yacho ipe one example ye role yekuti inokwanisa kuzoquestionwa yacho. Pane zvinhu zvinongotarisirwa varume vanofanira kunge vari strong. Handiti varume vanofanira kunge vari kuprotector, vari kuprovide. Handitika. So if that is under question, if that is questionable for a particular man, anogona kuresponda in a fragile way where they try too hard to prove to society kuti ndiri murume akakwana. All right. Saka zvavanozoita ndozvataura naelder kuti zvimwe zvacho zvinotozo zvinhu zvakashata zvavanozoita ndopanozobudisa kuva fragile kwacho. Vamwe vanoti toxic masculinity. Zvinhu zvavanoita zviri toxic in a bid to prove kuti aiwa ndiri murume ndinofitawo pane vamwe varume. Okay, so ndoda kuti tibatsire sisi ndondibatsire pataura kuti pane ma-roles are defined for women and for men, anditika ma-roles ekunzi a man should be the provider, should be the protector. So are we then saying kuti vakadzi should not step into these roles, or when a woman steps into this role of being a provider takuto create toxic or fragile masculinity, should a woman even step up to the role of being a provider? This is not. I think inini manzwisisiro andinoita masculinity iri pa2 ways. Pane traditional masculinity. Yes, traditional masculinity. Iri traditional ndeye kuti vana vakomana pavanokura vanodzidziswa kuti mukomana hachemi, mukomana is to be strong, even haushowe ma-emotions ako. Ndo traditional masculinity iyoyo nezvekuita nemagender roles, nezvekuita neculture yataurwa naSandy, kudzidziswa kunoitwa vana vakomana. Then kuzoita biblical definition of masculinity, which I think ndiyo tinofanira kupromota sema-Adventist or se-Virtuous dare. Iyoyo biblical masculinity ndeiya yekuti inoshandisa Jesu as an example. I was going to read Ephesians 5 verse 2. In fact, from verse 1 it says, therefore be imitators of God as dear children, and walk in love as Christ also has loved us and given himself for us, an offering and a sacrifice to God for a sweet smelling aroma. Iyoyo biblical masculinity is also founded panana ninkindi Ephesians 5 verse 22 to 23, yes. Which is founded on love, peace, the fruit of the spirit. Yes. Iyoyo problem ndeye kuti haisi kunyanya kudzidziswa. Okay. Varume vanonyanya kudzidziswa the traditional way of masculinity. All right. Such that isusu kana tazo, because culture inoshanduka, and the way of life yatinorarama inoshanduka. Kudhara vasikana vaisingaendi kuchikoro, but ikozuno vasikana vanoenda kuchikoro, voita madoctor, voita magweta, voita maastronauts, voita chi, voita mari kufura vakomana vanosangana navo kana varume vakavaroora. Yes. Yes. Saka kana murume iye akashandisa the traditional way of being masculine, zvinonetsa, anozotadza kuhangla
the other Success. yes, the success of the other person. Alright, sati kuti zvinhu zvatoshanduka zvaitika kudhara hazvisiro zvakuitika mikana yavapo kwevese handiti musikana akugona kutoachivha even nyange ezvino unogona kuona paakaiswa advert yeapplication ponzi female applicants what female applicants vari kutarisirwa kuti vaapply handitika kuti tichabhalansa ende votoconsiderawo nyange ukaona kumayunivhesity vanobva vatotaura kuti tichatora mafemale applicants pamwe vachauya pari kuitwa 15 pamwe pachaita 14 points zvakutocreata kuti vanhu kwatone kutonzora kuti pane kota yemadzimai handiti whether kupariament whether kuchi unoona nyika dzinenge ana Rwanda dzatone over 55% yemadzimai vato in parliament vachicreata masystem yawo ekuti vakadzi vawane kuita sei kubudirira. So now women vakutopinda mumaroles iwawo eproviding imi makuchitisisi nonto varume ngavachiende ngavarambe vachiri paexample yajesu yokuti ramba uine rudo ramba uri self sacrificing usafile threatened and ndo zvatirikutaura. Yes, mabvumo inini kwete I think by definition ipapo it's like a man who is intimidated. Nozoti munhu kana uri intimidated handiti response yako yaunotoita it's a fighting mode because you kind of like you want to protect kana kuti chiseko chako chauri handiti mukona. So if someone is intimidated response yake haisi favorable ndo zvinozobuda zviri toxic handiti so it becomes toxic to a relationship if they are dating. It also becomes toxic to the marriage itself. It also becomes toxic to the children and to their family and to everyone around. Because sezvitoa zvanshona sandikuti munhu anenge akuda kuprova ofuchi urume haudi kuprovwa noti haisi quadratic equation. And hauna need if and x ndikinditi wakatopiwa naMwari pana Genesis 1 pataura kuti atidi kuzviprova hazvidi science hazvidi lab hazvidi chii Mwari akatosika uri murume utori murume saka zvokuda kuzoprova manje kana kuna wakakutenderedza kuti kuna mwana that's how it becomes fragile because it's like uneka kutyira uneka kuda kuratidzira handiti saka ndokatiri kutaura manje kako kuti ngakave kari rooted muna Kristu nokuti bhaibheri ratiri kutaura nezvaro semakristu handiti ndimo mutori neproverbs 31 yanga yataurwa yeproverbs 31 woman saka unomuwana kupi imimi vanhu vacho ndiwe kuchechi mukadzi wacho atori proverbs 31 woman iwo wototya kugara nemunhu atori mubhaibheri ari kutoudzwa nezvekuita naMwari kuti unofanira kunge uri munhu akadaro ari kutotenga nekutengesa minda ari kutoita madizini zvikutoratidza kuti mukadzi wepana proverbs atove nematitle deeds ende takatonyatsoverenga zvakanaka saka zviri kureva sekuti pane mamwe mavhesi ari kuverengwa nemamwe asiri kuverengwa saka ndopatati dare rauya kuti tibetserane tidzokere muchikristu chaKristu handiti tomboona kuti noti culture inoshanduka asi isusu pashoko raMwari rinogara nekusingaperi ndiro ngatiritese ngatirishandise pataurwa futi gweta vataura kuti hanzi way of living also changes ndimukwa zvatiri kutaura saka iwo semunhu wemurume gona kufambirana nezviripo nekuti adapt handiti pauri kuita adapt manje don't adapt zviri negative adapt zviri positive ndizvozvo. Alright, tichazvibata sekuru tibatsirei papa patiri kutaura fragile masculinity. Thank you very much. A man zvirorewe he is a provider. Yes. A man he is a protector. A man ndiye anosunganidza mhuri ndiye akatsvaga futi munhu wekugara naye murume hakuna mukadzi akatsvaga murume munzanaka but anotsvaga mukadzi murume mukadzi wozotiwo ndofunga ndiye iwe you know what I mean mobva madini mwapindirana so kana matsvagana nemuntu wakadaro handifunge kuti pane problem because muri kupinda as a joint equal one or equal in a marriage you know what I mean? That's the way I look at it so dambudziko rinozongouya haro sekunzwa kwendaita kubva kuwanasikana wangu ava dambudziko rinouya pekuti mudzimai nawo akwirira get the point apa neimwe level yeusiri iwewe zvino you feel threatened naizvozvo and yet muri murume nemudzimai munorara mese in the same bedroom so why should you then feel threatened ndikutaura wangu kuvateereri wane problem iyoyo get the point kuti why should you feel threatened
instead yekuti ukada kuti God the Lord has blessed us, you know what I mean, mumwe wangu yadini akwirira, you know what I mean, and iwo manje chingomusupport, chari kuda isupport, you get the point. Yes. Kana akwirira zvine responsibilities azvo, vamwe vanoenda kuma-board meetings, vamwe vanorun the companies. Yes. How do you then as a man assist your wife? You have to pray for her, you have to stand by with, because anouyawo ane ma-frustrations, you know what I mean. Mubatsire, discuss, kuti no, those are zvinoita, you know what I mean, but I'm behind you, is what getting a point. You don't have to feel threatened nemunhu unogara naye. Chii chakushandura kukwirira kwake, it's normal. Iwewe pauri pakukatadzawo kukwira, uyo kwaari kusenza achikwirawo, where is the problem? Saka sekuru maita Basa mataura mashoko anofadza chaiwo. Dambudziko ndiro rekutoti munhu ari kufila threatened. Ngatichimbodiagnosai papapa. Chii chinoita kuti varume vafile threatened? Yes, tibatsire Samantha. What makes varume feel threatened? Nemukadzi apromotwa kubasa. Tambororana tese tine 5 levels. Anditika umwe azoramba chikorresponda akazodai tese tazodaro. Uyu okwira. Chii chinoita kuti varume vafile threatened? I think nyaya yamaunza yakaoma yakadzika. Maybe number one is our background. Number one, background is very, very important. Tiri kubvawo kubackground yekuti haudzwi zvekuita nemukadzi. Alright. Inini ndinofanira kugara ndiri pamusoro. Ndini baba chibaba. Alright. Ndo chakati affecta in our culture. Saka kuzotanga kuzoaccepta zvinhu zvakutanga kutouya zvichipinda nekuti zvinhu zvachinja matauro atiri kuita tese panapa. Things have really changed. Yes. This is not affecting only kudzimba. Zviri kuto affect even at church level. Where I cannot stand to hear a woman speak. A woman preach to me. Because of the background. Iri kubva munhu. And yet one of our pioneers, a prophetess, was a woman. So zvinhu zvinoti affecta izvozvo. Then chimwe chiri kuaffecta varume inyaya yeku pride. Kuti manje vanhu vakazviziva kuti nini mukadzi wangu ndiye anowana kundidarika. So vamwe you end up watosuppressa kuti mukadzi asapedze chikoro. Yes. Unozvi kuti hatina mari, tichazviona. But nyaya isi pamari inyaya yekuti utya kuti akasimuka it can then affect me. So nyaya iyoyo inogona kunetsa. Ndakamboona vamwe society yedu zvakare inoseka varume vane vakadzi vari more empowered than men. Kune imwe varume ukatasa majokes anoda pasocial media panenge pakanyorwa kunzi ndichatanga ndanzwa madam. Regaita ndanzwa madam. So it's a statement society rekuti rinotosekesa kuti muka yakwanzira mukati muri kudawo 20 ndoti ngatange ndanzwa madam. Varume pachedu vanhu vanoseka. Kuti iva semurume haavhunzi haainkwai you do certain things. But we are saying, in my view, is vakadzi vasimuka and they have more birthdays and holidays more than men. Now Women's Day, Women Girl Child, Mother's Day, zvakawanda zvemadzimai. zvakawandisa. Varume maybe tine Father's Day besides your birthday. And vakadzi vari kusimuka sekutaura kwamuri kuita ndo vakuita mari. But we need to look at it in another angle. Yekuti this is actually a blessing, like what my fellow elder has said. Chimwe chandingada kutaura lastly ndechekuti chimwe chinoaffecta behind the scenes is kune mumwe mukadzi wekuti murefu, mumwe murume wake mupfupi. In as much as we can laugh, but there are people who are affected mu relationship yakatodaro. Zvinotoaffecta kuti I think anondidaro because ndiri mupfupi. I think anondidaro because she is a doctor. Anondidaro inini because inini ndakagumira form 4. Ndosaka aita movie. And pamwe pacho pasina zvinhu zvakadaro. Effect is effect. Kana pafunga zvine musoro nemudzimai ndiye afunga zvine musoro. But kana ndafungawo zvine musoro ndiri pasi ndafungawo chinyi zvinenge zvine musoro and we go on. Saka tikutoona kuti
example yamatipai kuti umwe mupfupi umwe murefu handiti ndizvozvo umwe akapfupika ari murume apfupika pamari nepadzidzo parikubva paitika Nenda kuya chero paspirituality. Yes, ngatitaurirane fair panapo. So zvinoreva kuti pakatanga kuti vanhu vachiona nawo ndo pakakanganisika. Pane pamwe panodaro kozoti pamwe pekuzoti tatororana handitika vamwe vangodanana vari kuuse it kana kuti vari kucollege vese vari maticha kudaro umwe azoadvansa akabva itwa headmistress murume usara ari izvo zvazvina dambudziko unoita district education officer unoitwa zvichidaro achiadvansa murume achisara vatangirana vari pamwe chete but umwe azoadvansa. So mubvunzo wangu ndokuti handiti muri mufamily family isn't it? Haasi kuadvanza usiku zvausi kuona iwe uri kutoona kuti ari kufunda handitika. So iwo ndine wana wangu vari South Africa wakaona mumwe mwana wedu futi akuenda kuchikoro ndobva wati wakangoitawo ma-O level awa vari kuSouth Africa ndaitaura naye last night tikanzi tiri kugraduate unofanira kuzouya kuSouth Africa. Wakamotivetwa nemumwe. Zvino iwe ukatadza kumotiveteka nemudzimai wako. So you have a problem. Iwewe ndio utocreate a problem because pari kufunda uyu why don't you then do something? Mobatsirana ma-assignments. Munza wanaka. So ndio saka ndiri kuti pakutanga apa ndio pane problem. You know what I mean? Haisiri kucreatewa ndekuti ndio utocreate ndekuti uyu mumwe ari kuadvanza iwe wakadini wakagara zviri pachena dai zvaitwa usiku zvokuti anongomuka agraduate but nendakararisa maningi no ari kutoita uchidini uchitotaura mese uchitoona kuti ari kuerenga she's struggling ada kuita achieve is what I mean. So kana muri murume nemudzimai kana mukomana nemusikana get the point mumwe daughter wangu ari kuita ndiye wati ari kuita doctor andikati koiwo uchiitawo something you know what I mean chinoita izvozvo. Ndinoda kutaura mumhuri mangu mumwe akaroora doctor iye is a finance guy is what I mean. Hapana hawana dambudziko there's no problem. Uyu akanoka kubva kubasa andika anoona everything zvaready kana kuti unongonotenga woti mudzimai okay ndaona kuti ungori kuboard meeting isn't it ndafanira kutenga chikafu ichi izogena mautodya. Where is the problem? When you are supposed because vazukuru venyu vamwe varikutaura kuwana ava unotosvika waneta kubva kubhodhiko vanditika but akatogara ari kuwacha bhora ari kutoti handibikirwe then is a problem ndiye ane problem iye wache problem yacho yataurwa naElder kwanzi community pane background necommunity ndio imwe iri kufuela sekuru. Sorry to take you up. We are now living in a changing world. Yes. Where now men are changing diapers. You can't run away from that. Thank you. Kana zvisiri kuitika muZimbabwe tikutaura globally. Yes. Things have changed. You know what I mean? Haungoramba uri wakastika. Exactly. Zvofamba sei? But vari kutoramba vakatika sekuru chatotunza pano ndiyo tine vanhu vari kuramba vakastika. And chimwe chinhu chandiri kufunga ndechekuti zviri kutaurwa naElder is also because of if a woman is more educated akadzidza akaita ma-achievements aaita at the end of the day the other fear is that this woman achatanga kunditonga. Yes. It's a fear iri real iriko kuvarume. Ifear itoriko saka isitogona kuita vanhu vangoti kuti kudaro but murume in the back of my manje akazonyadzisa iwe wafunga kuti mukadzi wako achiita zvaita masters akasimuka uyu nekuchenjera kwaakaita ukachadini achakutonga achakusiya. Yes, kutonga nekusiyiwa. Exactly. So all of those things then affect mumba. Nemunhu ari innocent asine nazvo ari kutozviraramira achizverengera mabhuku ake achizvitakurira mabhegi ake achienda kuZambia zvataurwa pauti hazvisi kuitwa usiku
ari kuenda Zambia unohodha Pachena. kunokwirwa mabhasi kurotport Chiregai vapedzisesa maitapedzisa itondi. Yeah, so ndachida kutaura kuti saka I know a man akazofa mukadzi wake asingato card rekuenda kubank pin havaizivi kudhara. She had never been pa ATM. Zvese baba ndo wanga wachingodini wachingoita and she didn't do anything. So generation yatava iko zvino izvi women vasimba wani tunhu twavo. Women have wings, they are flying. Yes, they are flying and achisitema kufly. Amen. And to grow. Ipapo. Saka maybe tichazovanoadressawo kuti mafears evarume aya maybe ifear of their known. Yes. Yekuti hazvitoriko zvinhu maybe zviri kutya vanhu vechirume. Tinokwanisa kutogara in a relationship that is like that. Hazviko nekuti ini ndiri kufunga panyaya yekuti achanditonga kana aadvance. Zviri kubva pakuti pane munyori anoti we often estimate people the way we are. Saka iwe because unoda kutonga wakutya kuti akaadvance achanditonga because wakajaira kutonga. 1 2 kuzoti achandisiya ini nangu ndofunga ndo mamwe maano nacho because kana atombokuchuza wakadaro kana atombokuchuza kuramba achigara newe anozokusiya ipapo hanza ndapanzwisisa. Asi sinondo hatina here vakadzi vari kusiya varume kana iye advance. I was going to address that and say imwe fragility yevarume inokonzereswa nesu vakadzi. All right. I've always told young girls kuma kitchen party kuti you can be a high flying doctor, a lawyer, whatever, and still be a wife. That's right. But manje vakadzi vemazuvano izvo zvavazvikoni. Chimwe I think we should agree panapa kuti no matter how much the world changes, chero chi chaitika, we can never change the fact that a man will always be a provider. Yeah. Nyangu asinga provide, anoda kuva provide. He has to provide. Yes. You cannot change the fact that murume achagara ari head of the family. Even inini as a helper, mwari vakandisumudza vondiisa kune imwe level yokuti I am helping him kumubetsera kuprovide. He will always be the head of the family. But chinonetsa ndechokuti madzimai manje tikazokwiridzwa tosvika apa takuda kutora chigaro chiyachi toita machi my head of the families. It can never work. Kune vamwe varume vanotoendesa madzimai avo kuchikoro pakachena tese tichiona wosacrifice iye ini ndoenda kuchikoro ndoenda masters ndoita doctorate handiti iye asina kuenda kuchikoro but aita sacrifice ndozvandataura pana Galatians kuti murume can have this sacrificial love wosacrificera mudzimai wake nevana vake but mumwe munhu womutarisa womuona sechituta ndo zvinonetsa zvinokonzeresa yataura yakasimba ndikuda kudzoni chimwe chinozoita kuti ufile izvozvo ndikuti wanga pamwe wangochimbotsikwawo semeti yepadhoo. Ani munoziva Solomon anototaura kuti zviripo zvinhu zvinoita kuti nyika ivhunduke idengedeke kana muranda azova satenzi wake. Saka kana munhu akasubjectwa to abuse because haana paanowana tendency ndekuti overcompensate. Saka ndikunzwisisa kuti madzimai anogona kukura musoro kana vapa neimwe position. Maybe it's because atombotanga kaita sei akatsimbirirwa saka anazvo kaakuda kuonekerawo kuti ndinotozvigonawo. Kompati hakusi kuprova Mbiriri. Ndingati chi ireflects action. It's not like you are proving anything. It's like wanga uchitodzi munhu yeka hakusi kuti unotomboprova ndiatokupa shungu dzekuti uitewo mari dzekuti uite mari because unenge wanzi audzidzire mota yangu nouraya mota yangu mugiya but mota iripo pamba handiti murume wangokona ungopota mota ungopota uchingorivhesawo handiti uchipota kuite confidence paunoenda kudriving school ndikaenda ndotaura but unenge uchitwa unge hazvisi kunyatsoita mumwe ndikoza taura kana kuti masimbiro uri kuita shuwa yakakubvisa kwandikaita kumusha
saka chiri kuita kuti udaroka uri kupiwa shungu nemurume iyeye. Saka pepe paunopiwa shungu unenge usitomborina chekuprova because handi watove nazvo. So pamwe pacho it's not like you're proving, it's just a reflexation yekungoti ndakunyatsogona kuichinja magiya 1 2 noti ndakunotenga zimota exactly ndatinoda kuenda kwanoda kuenda. So hatisi kuzviramba kana vari kwana mai vakasacrificeirwa kana kuti vakabatsirwa vaisambobatwa zvakaipa kana kuti Mwari akubetsere mutendeuke. Asi tiri kutiwo kune vanhu vane bitterness. Itori real. I think bitterness iri manufactured and yekuti vakadzi vane bitterness the way and akachendwa. resentment because of the way you were treated when you didn't have anything. Ndakatokunza kuHarare kuti uzoziva kuti green zvinoreva kuti go parobot, red stop ndini. Zvinhu izvi zvinenge zvichitotaurwa mumba handiti. Even kana pamafunction unenge uchingodzikisirwa mwana zvandikuedza kutaura kuti maenda kufamily function. Unogona uchingodzikisirwa uchingotaura kuti haamboigoni kuigadzira coleslaw salad. Boza kwachenda mbuya uko nyingiri ngondja. So saka chinobatsira panapa. Ukaona murume akusvika pakadaroka is an abuse. Yes, That one thank you. is an abuse. Yes. Because how can you de-humiliate your wife in public? How can that work? Itori fragile masculinity. Exactly. Saka I think papoint yedu time time yedu iri kufamba tiri kuburisa kuti kune vamwe vakadzi vanenge vari under abuse because abuse is real. Ari in abusive relationship in a bid to gain a strength odzidza oita business ohasla obva azoita mari kudarika murume azosvika ipapo manje murume uyu haachakwanisi kuenda because iye agara atori an abuser agara asingatodi kuti mukadzi uyu asvika apa saka ochiva fragile vanhu vaivo vochitanga kunetsana handiti ndizvozvo saka sekuri isu tiri kuti kana vanhu vakapinda musituation yekuti mukadzi aine mari kudarika murume wake tazviona mareasons acho ari kukonzeresa anogova background but apa pambonzi even vakadzi vacho can be a cause yekuti munhu ave fragile handitika. So now we now need to move to the next yekuti so how macoping mechanism atingaite number 1 takatarisa kumurume ngatarisei macoping mechanism for the husband ane mukadzi aadvansa ane zvinhu. Ini ndofungira yenge rotaurwa nagospel yekuti outside influence hautongerwi imba yako neoutside. Amen. Ukaona wakutora zveoutside uchiya nazvo mumba you can't handle it because it's not your product. Yes. A product here somebody you are bringing, you are importing that into your house. You can't go ahead. And the two zvimwe zvacho perception iri wrong. You get the point. Waita mudzimai ane mari look ndambotaura kuti haasi kuita izvi murima. You get the point. Why should you then change zvamakatenderana ndekuti akwira akakutaura kuti haachakwiri ndiani ndibobvunzawo aripo here akakuudza kuti mukadzi uyo acharamba ari wepasi ndiani. So ine ndiri kuti kuvateereri wedu kana ndambokomenda yataurwa ndiani zvezita mai mapfumo kana wakwira wakamboitwa abuse tiri kutaura pachikristu am I right? Usarevenge. Don't revenge. Ramba uchingoita zvakadini zvakanaka. That's what the Bible says. Don't tire to do good. And zvanzi zvakare ukaona uine munhu anokudaro hanira unzi muisire machakula emoto ndiye achatsika mazimbe emoto ndiye anotsika iwe ramba usachinjiswe ndekuti akambokudai. Is what I mean. Mumba is not a rose. It's not a stroll in the garden. And upenyu hunochinja ndabotaura paya sevhiri rinotenderera unotenderera kumudzimai unogona kutenderera kumurume. Get the point. So ine ndiri kuti kuvateereri wedu wane dambudziko iri mukati medzimba kana wakwira awa ndiloya wanyatsoti usabve pastatus yako yekuti you are a wife. Kana ukada kutonga hauzotongi uchiti wava murume hazvigoni hawanyatsotaurawo ndekuti wari mazviri kuona madambudziko ari kuitika musociety. Is what I mean. Usachinjiswe ndekuti wakwira kana watokwira chiita zviri nani. You humble yourself. Humble yourself
kumuri yako. Get the point? Vanhu waone kuti kukwira kwaita zvatomuhambula. Zvino kana ukakwira wakuda kuita revenge, hauna zviri kukupa. Uda kuachiva chii at the end of it all. Saka tiri kuti munhu wakwira, be humble. Be humble. Continue being the wife. Kana uri mudzimai une zita rekutonzi Makombe, wakangoenda kugarisia. Alright. Waone rangu. Andizvere? Yes. Oh, sorry. Yeah. So look, because you're a family, chawana mumwe wako iwe handika, kana yari ye murume wacho akwira handika, humble yourself still, isn't it? Love your wife, love your children, ita zvinhu zvenyu pamwe chete. Look, unoziva mazuva ano manje. Eka nditaure, sorry, nditaure zvinezvi. Ndaitaura ndikati, look guys, rufu rwakauya. Iwe unenge nemazi mari mubhengu. Mudzimai wako haazivi pini yambotaurwa panapo in passing. So kana uri kurwara iwo hauchagona kana kutaura nepini yacho. Uda kurapiswa nei? Iwe une mari yacho mubhanga. Zvofamba sei? Your wife must know the pin number. There's nothing wrong. Ngaazive pin number. Unoita accident ukwanzere. Mari irimo mubhanga isati yadzivirirwa. Ndati munozodzivirira. Mauchienda munoita chizve? Zvimwe zva. Isati yavharwa. Enda unotsaira ese. Yozovharwa musisina. Woenda nemhuri. But we men are very stingy on that area. Zvofamba sei? Inini, my wife knows everything. Anoziva pin number. Hapana dambudziko. You get the point? Kana ndikamupa kadi nokomuti enda undodini, undoita. Saka imimi sekuru pahistory yenyu yekukura nambuya, apakamboita here situation yekuti mbuya vanga vaine zvimwe zvima-advantages arimo? Mbuya wandiona nezvinhu zvavo. Zvinhu zvavo zvendisina inini. But handina dambudziko nazvo. Iye zvinezvi anogona kutora mari dzese dzaakagadzisa achitora. I don't ask. Kana ndisina handina. All right. I've no problem. Those saka ndisina high blood pressure. Okay, thank you. Handina panonzi apa. Why? Because my mind is very clear. Chisiri changu is not mine. Period. Kana ida undipa anondipa. You know what I mean? Ndinogutsikana kuti ndezvake. Munova supporta here kana vachi. Oh yeah. Ko handino supporta. You get about it? Yes. Then tozoita hedu mawiri edu togara pasi toti iwe rufu runouya. Yes. Kana wauya zvii zvichaitika kuwana. You get about it? Takatogadzira tikagara pasi tikagadzira together. Chienda undotaipisa. Tozviona kuti zvataikwa zvakanaka here. But isi takagara panapa togona kuzitadza kuziita futi izvozvo nemhuri yedu. Ndizvozvo. Garai pasi as a family, isn't it? Mumwe anofuma asisiko. That's a fact. Iyo yegaro zivo. You know what I mean? Kana asisipo, what happens? Chii chendiri kuziva about this one? Chii chendiri kuziva about my wife? Chii chendiri kuziva about my husband? Imi too. Haikona wana. Imi too. Chii chemuri kuziva about kana something chaitika. Chiri outside the norm. Get the point? Gadzirisa ipapa. Zvino gadziswa chete nevanhu vai. Vanhu vairi. That's very good. Sekurega tame tichifamba tichidai. Yes. Ndafarira ipapa muri kutotaura kuti kutsigirana. Nditika tsigira umwe wako usafile threatened. Sekuru havana BP. Nyangwe mbuya vakaita mari dzavo wakaita sei sekuru atobhoditaura kuti motikari yawe zvino haisi kushanda wani vachitoshandisa yambuya zvakangonaka. Ndatoya nayo. Handina dambudziko. Hamuna dambudziko. Anongoti ko zvino because tiri one, isn't it? Handikati safi iyo iripo. Iye asina kwari kuenda. Ungonze kuti ndeyangu. Zvofamba sei? Azvidare. Saka tinefanira kunge tichiwirira. Yes, ngatipei mashoko ekuti how do we cope? Yes. Yeah, and how do we cope? I think maybe I want to apply this to the empowered woman. Yes. Who is staying with a short man. Yes. That woman also needs to have wisdom. Exactly. Yes. Yeah. To deal with that particular person. Don't fight them. But have wisdom. I remember kudhara waiona kutoti mumba umo mukadzi anenge ndiyatori nebrain kuvhura baba. But things would just flow in that marriage. Yeah. The woman was just using wisdom. Yes. Noziva pachokwadi chaipongona kutoziva kuti mukadzi wangu ndoziva kuti aine murume wangu idofo panyaya idzi.
but the way she then handles issues dzakadaro anohaidha udofo hwemurume wake and at the end of the day all of us we feel that we are part of this thing we are part of this car, we are part of everything. I know of a couple wekutoti murume wacho haana license haatogona kudrive, mukadzi ndiye anodrive. She's got a big job, she's got everything. Mukadzi ndiye anotravela kuenda kwenzu kwenyika enda nemurume wake anodini zvese, asi kana murume wacho achitaura kuti tukuvaka kwakati, tukuvaka kuborodheu, tiri kudai, achikanda pafacebook maprojects aari kuita and so on. And that relationship parikungoshandiswa wisdom for things to go forward. And most of the times isusu ini nemukadzi wangu hatina problem, but relatives, friends ndo vanogona kuuya manje vozoti iwewe shuwa wabva chengeta dofo iri. Those things then start to create zvimwe zvinhu zvatava tisingaone takutanga kuzviona pakutanga kuva nechallenge. The other thing I can say is musati matoenda, wisdom should be applied by both. Yes. Both, yeah. Because kune asitorina wisdom yekutoti anzwisise kuti mai ndo vane bhegi handiti kunetsa saka iwe chitoaplayawo wisdom mese muri two muri kufanirwa kuva nenjere dzinopinza kuona kuti mai ava ndo vatori nemari ndiri kufanirwa kuvasapota, because ukasaita wisdom ukatanga kukombita imufanirwa kukomplimentana patoshaya basa your shortness. Vari kutraya kuhaidha izvozvo iwe ubvuma ukahaidirwa shortcomings ako. Saka don't let your insecurities go above you. Tatara nyaya yevakomana vanenge vari shoti handiti iwe uri kuda kuzama kuti aiwa panapa patirika dai iwe wanyarara handiti toda kuedza kubatsira munhu kuti aiwa siyana nazvo izvozvo. Iye ndo panoda kutowedzera kuproofa kuti aiwa, and in that process akuzviexpose. Saka pauri kutiraya kuvigiridzwawo kunzi havana hamene tomboti mbuya vanenge vati kuna sekuru chishandisai mota imuende handiti. Sekuru kana vasina wisdom vanoshandisa ego yavo yekufragile masculinity. No, handidi zvinhu zvevanhu, ndoita zvinhu zvangu ndega handiti. Dai vasati vasvika izvezvo vachimisa makombi. Why? Because he just doesn't want to admit kuti he doesn't have a car right now, somebody else is giving him. So even iwewe uchida kuhaidirwawo mashortcomings ako, tendawo kuti pane munhu ada kundihaidira mashortcomings ako. Wobvuma kuhaidirwa handiti. Takagara mukombi, dhola rekombi ndinaro, iwe hauna dhola handiti. Chiita kuti kana ndakuda kubhadhara kombi ka worega kuita kuti zvinhu zvikanganisike kuti chindipa dhola iroro ndibhadhara chingoita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, toita sei tofambirana pamwe chete mune zvakanaka. Ina chida kuzonipa how to cope with this fragile masculinity thing and how to not let it affect our relationships, because it just doesn't affect my relationships edu ekumba chete, it also affects even kumabasa. Kune vanhu vano exhibit a fragile masculinity in the workplace. How do we know that a person is fragile masculinity in the first place? In a relationship anogona kutanga unyepa, kuchita, kuharasa vanhu, ndo vanhu vanogibhifa vanhu. Varume vanorova vakadzi vaiva vanoita GBV. Masculinity iri fragile akufila senge because hausi kuda kunditeerera saka ndofanirwa kurova. They are controlling and what not, and then kumabasa they undermine others. Anoramba kukubatsira kuti nhai ndibatsirewo kuti zvinoitwa sei, anenge achingoti ichingoita zvakapusa unongodai wabva wadai, hapana zvaari kumbokuexplain zvamake sense. But for us to get over that, we should be like Jesus. 1 Corinthians chapter 16 verse 13 to 14 inoti, be watchful, stand firm in the faith, act like a man, be strong, let all that you do be done in love. These statements are together. Let everything that you do be done in love. Act like a man. Ita zvese zvakuita zviitwe murudo. But unfortunately traditional masculinity ambotaro here inoti varume vanoshowa love kuvakadzi vavo nekumhuri dzavo vari weak. Aubereke mwana, ukuberekeswa mwana, ukusukiswa mapletsi. Zvobva zvaita senge you are less of a man because you're doing the things that you're supposed, but you're just showing your wife some love. Wambatira handbag yake hauna umbofa. Mirai tibvunze sekuru kusukiswa mapletsi kurerutswa here semunhu? Hakusi kusukiswa, kusuka maimbiri. Aiwa. Regese kurwapindure. Look.
kusuka maplate ikaendikuudzei I was in America this year ndakadzoka muna February ndiri kumba memuroora tinopuwa chikafu kunomala vanoshandisa even mapepa aya asingagezwa aya ukasa une spoon une chii unenge wakamira apa nemuroora muchigeza mese yako inogeza yangu iye achigeza yake. Alright. There's nothing wrong. That's good. There's nothing wrong. Kumba kwangu ndambokutaurai ndine time yekuti kana tiri 2 abika anda kuzorora inini ndoenda ndonogeza maplate haangarara akadaro mvura iripo inopisa maoko munawo maoko ndinawo no clear. So zvinoenda kuunza ndeizvi mwana waMwari nyaya yemarriage ka haina kuitwa nemunhu yakaitwa naMwari. Bible I think ndekuna Proverbs inoti Mwari wakasika nyika yakadini yakaperera asi munhu akatsvaga mano haikona mashoma mazhinji. Tiri paproblem yepamamano mazhinji ndo dambudziko ratiinaro. Nyaya yekuti munhu ane mari it's not wrong kuita mari. Exactly. Hazina chakamboipa. Money answers all things. Awa vari kuroora awa indiri kukumbira kuti uyu asati aroorwa uyu tsvaga munhu ane masemu newe. Ndaenda kupa example yekuti pane muchinda akaroora ainge aine mari but mudzimai asashanda. So each time aipuwa mari yechikafu nezvimwewo zvakati but aibvisa imwe achidini achiisa mubhachi ravo risingapfekwi. Pazvakange zvakaoma asisina mari ari kuda kuita something akagara so mudzimai haana kumbomutaura kuti ane mari iyi yaiseva ndobva abvunza murume zvikanzi imboi mari ikwe muri kushushikana ipapapa achizwa kuti zvikanzi iwe ukanibvunza unondibatsira nei hauna mari zvikanzi no pemaendipa mari ndine 2000 iri panapa. Murume akabuda ziya ari mumba make because dambudziko range richida 1000 but pane 2000. Now tiri kutaura nyaya yewisdom. The woman had wisdom kuti chaapiwa chese was not spending like zvicharamba zvakadaro. Akachengeta for the rain day yaaisaziwawo kuti ichauya but look wisdom in marriage is needed. Pakashayikwa wisdom ndosaka zvichizonzi mubhaibheri madzimai mamwe anenge ane mari adziya musoro ndio ambotaura kaiwo ane big head anozeri zvanzi kana ari ane zenga akuchipopota manje zvanzi iwo murume chigara pachisui manje ndekuti umwe hamuchagariki. So handiwo wadzimai wechikristu wetiri kutaura nezvawawo. That was an illustration in the Bible naSolomon aitotaura zvinoitika but iwewo usasviko kuti murume aende pachisui ndekuti waane mari. Usadzikise murume wako ndekuti waane mari. Izvozvo hazvishandi. You are still uchiri Mrs. Wanhingi unotodaidzwa kunzi mai Makombe for example isn't it but wakundimhura manje nezita rangu pachezvaro. Ane benzi ndiani ndirakeka ane rake iwe mukadzi watoona kuti maybe murume wako ibenzi or ane mashortcomings akadai but nderako wakarichuza chiwa newisdom manje wambotaura now you have wisdom yekuti how do I handle him. I come from a family yekuti my father we knew kuti kana tikaenda kutown tinodya topinda kufantasyland yanga ichiriko kudhara tobhadharwa magame tobva toenda kumainzi kwabarons kwaunotengerwa hembe holiday everything. If you'd go to town with my mother you would go and buy socks, come back home, you eat home. And baba wangu aitoziva kuti panyaya zvine musoro chaizvo chaizvo pauda mai wako
inini zvekuti tidaiso apa hande yetinoita. Yeah. Saka waizoona kuti kana my mother if she travels to Malawi zvikoro zvovhurwa taigona kudzingwa kuchikoro for fees. Aina Mai makadyaga. maidya mutaundi. but holiday yese we were spending chikafu everyone knew kuti Mandara is the best. Yeah. But my mother knew how to fees atingadyi ichi taita ichi atingadai taita. Yes. And they would then complement each other Yes. on those issues. Yes. So it's a matter of more relationship menyu Yeah. kucomplementa Yeah. each other kuti uyu anoziva kudarika pazvinhu izvi iye ngaatungamiri ini ndotungamira hangu uku zvese zvezvo zvinonoshandirana Pamwe at one chete. stage or Who's the another. family? That's wisdom. Point iyo yakanaka. Ndoda kuti ndidzoke kuexample yambopiwa yedola. Handiti ndizosuka. Baba vakatumuziva kuti iyi area iyi ndeyamai vanoikwanisa. Hafili threatened kuti mai vaburitsa dola vachibhadhara mukombi. Handitika kuti mukadzi wangu ndiye aburitsa mari. Ndiye aenda kunotenga zvakati. Munhu hafili threatened because ato acknowledge kuti inini apa pa area iyi aiwa vanangu bai venyu ndo vari kuita sei vari kuzvigona. But at the same time, iwe ukazowana mai mafumo, pamaziva kuti vamapfumo havasi kuda kuti muburitse dola. Muchifanirwa kuzivawo kuti baba varege nichivatambidza chinai. Ndichivatambidza dola racho kana muri Watokava problem. kana asi achitambudzika Yeah. nekuburitsa kwenyu dola. Imimi chizvikavhiridzai. But at the same time kuti iwewe usatambudzika nedola remunhu. Yes. Ndautaura ipapo. Tipe dola iroro. Handiri kutaura kuti macoping mechanism ekuti toita semunhu esarifana kukopa Munhu esafanira kukopa, the empowered woman and this is short men and it financially whatever. Ini ndiri kuona sekuti munomboziva kuti kuna second kings kwaikwai tichitaurwa nyaya yemukadzi mushunemi. Yes. Handi mukutoona kuti mukadzi mushunemi She was a great woman. She was a great woman. Aitozikanwa pashunemi and zvatozatori nezvinhu zvake because hakuna munhu anoudza murume wake kuti ngativakirei imba yemunhu waMwari. Bemunhu waMwari zvezvekuti tinotozviziva kuti haungaudzire murume kuti ngatimbopwanye imba iyi. Munatikoza kutaura kazhinji kacho handimukona kutaura. Saka zvinoda this woman was great and aitoratidza kuti atori powerful mushunemi momaitozikanwa and aitova nezvinhu zvake. And this is a woman of God. Wekuti pakazoya vanhu vaMwari mukati memba yavo and zvinhu zvakatochinja. It was a blessing. Vakatouya kuzoblesswa ndini ndizvo. Saka kuti munhu ukope semunhu womurume kana uchigara nemunhu une a great woman mukati meupenyu hwako unoziva pane zvimwe zvinhu zvokuti chingogamuchira to accept. Then kana wazvigamuchira nditi pane zvimwe zvinhu zvisingade mari zvaunofanira kungogonawo handi ndizvo zvekuti it's not about money always. So as the woman is bringing money iwo usiri kukwanisa kuunza mari panguva iyoyo chiunzawo zvimwe zvinhu handiti rufaro nerugare. Kwete munhu ari kuunza mari atoneta nekusenza kunzoku kutakura mabhegi kudini nekudini wakushusha wotomushusha futi andimukana zvanotwara chiudzowo chaunokwanisawo rudo rinombotengwa ndekungogona kungoziva kungoda munhu handiti kungoda munhu kwacho ndikoko kwekuti zvinoita sezvinonyadzisa kune manext door but iwo unotomuka uchitobikira mukadzi wako breakfast uchimugadzirira lunch ka because ari kuda kuenda kunogadzira mari yekuti mudzoke mugare a comfortable life. Zvimwe zvacho just accept munoziva zvambotaura kuti it's a blessing. Ungochengeteke panguva yako yedryness semunhu wemurume igo tiri kuzviziva kuti iripo handiti but chimboivanza muna Jesu. Samaita tibatsirei varume ndezvipi zvimwe zvavanokwanisa kuprovide ipapa haanake mari ya kuno mumwe mudhara ainditaurira achiti inini hangu mukadzi wangu ane mari ane zvese she has got everything asi inini one thing chandinogona kubedroom aikokoko ndo kwangu chaiko ndiri number 1 ndingangoshaya hangu ma all levels but kubedroom ndinozvigona chaiko. Those are other aingotaura akachikutaura kuti you know there are other things that you must be able to do and usazotadza zvese itawo the best that you can do. Appreciate, do dishes. Ratidza kuti uri kuappreciate mukadzi wako achisi chibalance
and akusi kupusa muri kuita kuti zvinhu zvenyu zvifambe. Kana vanhu vakapfuura vanoti pamba apa vane mari, pamba apa vane mota dzavo, pamba apa zvinhu zvavo zvifamba zvakanaka. So those are the things that we need in a family, right? But at the same time, men should work. We should work very hard kutira kuti zvinhu zvedu zvirambe zvichiendeka. We take the responsibility. That's right. Mwari vakataura. Yes. Sekuru tipei No, concluding ndeida remarks. kuti kana zvikutaurwa namudoni izvi, iwewe murume pamba pako pakambomira sei panze? Mune dzimba kaisi panze pacho pakambomira sei? Ungabva wangoita munhu wekuona bhora zvoita, vamwe wacho taitopotawo zvikanzi vamwe wacho wakatorwara ndekuti yadyiwa, iwe usingambozikanwi navanhu wacho iwa. Ini ndiri kuti look, une zvimwe zvaungagone kana uri panguva yechando. Yes. Let me put it that way. Mashizha akadona, miti haina kupfumvudza. Chiitawo something. Do something. Inini I am a specialist kumba kwangu garden. I will make sure kuti pamba pakagara zvakanaka. You know what I mean? Iye achiita zvaanoita because anoda kuuyawo pamba pakadini futi pakanaka. Haikona kuti marara vanhu vamwe wakadarawo ndokuti kana kabvisa bhutsu paadzisiya ipapo vanoona dziripo. Tereri pane nyaya ndo anonzi ma1 manjiwa. Look, be smart everywhere. You get the point? Kana ari pari kuprovider aiwas chitenda kuti Mwari makaita henyu makandipa mudzimai ndiye anonzi mubatsira akadini akakwana. Munoziva kuti vanafunga kuti vadzidzi pane pavakafamba vachienda kunorapa nekuita mabasa vaita, vakaona umwe munhu vakanga vachitoita vachidzinga madhimoni nemusara Jesu, vakadzoka kutoripota kuna Jesu kuti ona munhu yoita achida kumudzinga. Jesu akati aiwazve, kana atori wekusaidhi kwedu musiyei achiita. Kana mukadzi wako ari kutoadvansa musiyei achiita, uchimusapota pane uchida kutomumisa, kozi variko vanobva atomumisa obva atoti handichatori. Jesu anoti aiwa, munhu atori kusaidhi kwako ari kusaidhi kwedu, ngatifambirei tichikomplimentana tichibatsirana, tipenderei nyaya yedu mobva mana. Toda kutenda vana vaMwari nenguva yatava nayo. I believe these views achabetsera kuvarume kuti vakomana ndo zvaakuitika mazuva ano. Ngatigarisanei murugare. Chikomborero kuva nemukadzi akomborerwa kumabasa vachisimukira. Vamwe vari kuendesa madzimai avo kuzvikoro vachiita mamasters, maPhD, you name it. Those are beautiful things that are happening. Ngatichibva paculture yekudzvanyirira yekuona sekunge vamwe vanhu havasi nani kuti vaendewo parina. Ngatisakundukai nevanhu vari munyika, chitori chiKristu kutosimudzira mukadzi wenyu muchitomirawo pavanhu vachionzi mukadzi wavo naiva mudonho wanga wasipo, wakomana nepawazosvika apa iwewe chai unotoitawo very proud. Mumwe mudhara anonitaurira achiti unoziva ropa futi rinosiyana. Mukadzi wakati wangosimuka so ndiani ngaitori nechaizvo chaizvo, ende zvinonakira imi nemhuri yenyu yose. Correct. We also want to give a hands to the women who are also working tirelessly. My Proverbs 31 women. Rambai muchisimuka, rambai muchita zvamuri kuita. Zvichi-advance again the gospel. Dai Mwari vakuchengetedzai, dai Mwari vakuropafadzai. Ngatitsinye tinamata. Kuna Baba vamusoro kudenga, todawo kutendai panguva dzino. Tokutendai Jehovha nesimba renyu rinoramba richionekwa mukati meupenyu hwedu. Ndimi makatipa marriages atiinawo mukusiyana kwatakaita nekufanana kwatakaita. Chitibetserai Mwari kuti tive so human, tinzwisisane semapartners, tisimudzirane panoda kusimudzwa, nekuti ndo donzvo rinoita kuti vasingakuzivei vagodzidza kubva kwatiri. Isu tozovataurira kuti kuda kwaJesu anotidzidzisa izvozvo. Chitikomborerai muve nesu muzita raJesu tinonamata. Amen. Amen. Nokayu akamanya akatambudzika, achida kuona Jesu akakwira mumuti, achida kuona Jesu akakwira
akakwira mumuti achida kuona Jesu akakwira mumuti murume mupfupi mupfupi achida kuona Jesu akakwira mumuti achida kuona Jesu akakwira mumuti Zakeyo kazika kudzika kumba kwako ndochane achida kuona Jesu akakwira mumuti achida kuona Jesu akakwira mumuti Zakeyo kazika kudzika kumba kwako ndochane achida kuona Jesu akakwira mumuti achida kuona Jesu akakwira mumuti Zakeyo akamanya akatambudzika achida kuona Jesu akakwira mumuti achida kuona Jesu akakwira mumuti ndati Zakeyo akamanya akatambudzika achida kuona Jesu akakwira mumuti achida kuona Jesu akakwira mumuti Zakeyo kazika kudzika kumba kwako ndochane